Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Mushoma latest president wanenge vane zviri kupisa president wema latest vauya nechiri kupisa nhasi chemukomana wepanotona anonzi Trust ane makore 30 ekuberekwa anogara paPlaza ane nyaya yakaita sei yakaita anongorarama nemari icho paPlaza ipapo. Then nyaya yake ndichaitsanangura up to the end of this video. Kana ukangoita se wakangoteerera unoinzwa yese ende unoibata yese wopawo comment kuti unozvifunga sei nevidhio randida kukuratidza nenyaya yandaita se yandida kukuratidzai nhasi. Greetings to you all mafans ari kusubscribe nekusupporta paBombshell Television. Nyaya yandayanayo ndeyemukomana anonzi Trust uyu ari kunzi ari kuba mabrugwa echikadzi, but reason yaari kubira haisi kana yemushonga kana kuti kuita sei, asi iye ari kuti mabrugwa aya ndinoashandisa kana ndichinge ndanzwa kuda mukadzi, then ndikaona mabrugwa yayayo ndobva ndaita se ndobva ndanzwa kukomborerwa. But manje chiri kuitika ndechekuti nharaunda yese vakadzi vese vari kushaya zvipfeko zvavo zvemukati, ende chakaitika ndechekuti vakadzi vakanga vanotisa kuti no, zvipfeko zvedu zvemukati zviri kuita sei zviri kushayika, ende vakadzi munongoziva vanoudzana uyu vaudza uyu kusvika vaita meeting vakati mabrugwa edu ari kuenda kupi. Ndopa vakati aiwa, but pane mufesi asina mukadzi kari panapa, anogona kunge aita se ari ndiye asi. Ndopa vakaenda mudheni make mukomana ndokunoona mabrugwa ese arimo mumba make, anzi bhegi rakakuturwa mabrugwa akaiswa mubhaketi akanga ari over 100 because akazadza bhaketi rese mabrugwa mapindi. Funga kuti brugwa remukadzi kuona azadza bhaketi, anga ari over 100 mabrugwa yawo, asi ese anzi anga akasviba. Asi kubiwa kwaaitwa aitobiwa paipe paanowanikwa kana ofugidzwa tauro kana chii. Oita se izvozvo zvese fesi yemukomana wacho ndeuyu arapo ari kuita se ari kunzi ari kutsara maunderwear mapendi ndo ari kuita se ari kutsara echikadzi. Asi zvakabatwa kudaro akamboda kutsenga mukanwa mukomana, but akazotaura kuti no, ndinomashandisa kuita chimhandara maoko, because akatombotanga aramba akati maya brugwa ichi vasikana vangu vanouya vachikanganwa mabrugwa avo iwe kusvika azara bhaketi. Plus zvakazoitika ndezvekuti pane vakazoziva kuti maya iri nderangu vakadzi unongoziva vachibvutidzana paipai, but havana kukwanisa kuzonomapfeka bheki, vakangonomarasa. But zviri kuitika ndezvekuti mukomana aita se abatwa right now, hasati taziva kuti mutongo wake wakaita sei. Dai uri iwewe une mukadzi kana kuti uri mukadzi abirwa brugwa rake ozoriona munhu anaro achiti ndorishandisa kuita chimhandara maoko, amen, kuti waireactawo sei? What's your comment in the comment section below? The voice is now yours. Because mukomana arotodzi anofanira kudzingwa because anogona kutirepera vana kana kutotirepa isusu. Saka kusubscribe mana mahara. Saka ukangoona wasubscribe hauchasari pamalatest trending stories anenge achiuploadwa paBombshell Television mahara, kuita se kuuploada mahara, kusubscribe mahara, kutenda the notification bell icon mahara, futi kulike zvese nekukomenda kwacho. Saka spare your time 2 minutes unongotopedza zvese izvo zvokusubscribe nekukomenda. Thanks for watching. Good day.